ndeti komdra gomba ndabva kweshimito ndiri reporter saka pane kaskandara kari kuti mbomuzo kwakaratidza kuti kaskandara aka vakanzi vari kunzi ndo vanga vakavabura gure kuti iwo kabata mufana wangu but vakuratidza kuti havana chavari kuziya zvichikisara mbuno yezimbabwe izivo zviri kufamba sei ini ndotiko Didzaman kuredani zvikuitika panyaya yendara pane vanhu vanoda kutisha kudonedza zita kana kupikisa mawaizi there's this promoter kushandawo naye chita chemashows takaita naye show kwamutoko that man is behind this movement yese Didzaman mishonga and stuff right yeskandari so what happens to this promoter takaita naye show kudai vachaita show kwamutoko right show achibvapuwa mari nemuridzi webhawa ndo nyaya chaipo pane nyaya chaipo apuwa mari nemuridzi webhawa vachamutamudari chitipo tapedza basa takuita sei haana chaakatiita hapana chaakatipa right so akazodzoka futi nemwe show yatinayo show yatinayo kuvic force ndotiende kuvic force akadzoka kuti kuinde show vic force pipe yanga asina changaangati ndopanoti aona ndara haisi nyaya but muona ndara tichido tumasenzi chaoiso about our fun, I want to go video, chichi, to go promote and stuff. No Panda Baneta, China, so did show like a quan. And now one is a good attend the show. As a bank, we didn't know. In post of Angai to East, I told her it's going to name as we run. We ran at Tangasna Tanya Solidan, when they talk about just reason. Mateza, Fambajan Bush, Ashan Pama. Shata Roman. Takazita inini ndati show and then to defense. Suneze utingote rastara kile tingoje kitasa safara muri sibabo taura takine show and then nawe ni my last week saka ndati to one so mkomanda kazokonza amai mfana Didzaman aita se abuda ende kushow then iye manje akazotongota saka aenda kushow huko asina kwenda kushow kwangu ndo paka nyaya but nini chisumuka kango ndi send message nditori na message chikanzi mfana wangu cheti uchashikona sero ratakagadzira titakagadzira zitero tikosongote tukwasa kudo ndo kugadzira but inini mdara andina kuzvitora serious anda kutora serious nangoja ndara yoda changoendaone vamwe kundo performation inini ndamboenda uko because bese munotoziva mapeni akatamiswa nana talk chichi mabig pen aona saka kuti ndidhame show yamukoma kuti zvanosingalezi ndakaenda kushow I think tichidzoka it should be last week ndichikonza pula mzimba chete ndakabva makoza apinde mfana wangu mfana skanda mfana wakubata mushonga mfana kwakuona but ukuchini zvamushonga zvazve inini zvangu ndezvetarenda ndishandise mushonga titorana nepatience kuti takaimba nenge more than 10 years tisitori nambiri tozotiye zvinezvi ndopata nembiri tane makolabhu nanayala nanasauri tochitsvaga mushonga wenyu ona ende mukataura mastatement enyaya dzatinobudisirwa kuti pari kubudisirwa zvidzi bomzi yangu inini momzi yangu inini ndokunga ndiri mumabhanda kuna momzi yangu vataura kuti akana chavakutoziva pasocial media parunzi momzi pasocial media parutora zvamomzi pakutora zvakawanda wanda kafuti ukatoti kunokwa ndogari muminesi ona atitogari pamomzi ndopa 10 pangu chepane wodrobe kunzi wodrobe yakaonekwa zvine ona saka nyaya dzacho mudhara momzi yakaiona sei andingona ende takutorwa zvekunzi inini ndiri kunzi ndaifanira kurira nehanzvadzi yangu ndokuti mangoma madhira aende mberi but ndofunga kuna vanozoziva kubackground muteni medu akunamusikana iboys chete saka hanzvadzi yangu yamakutoya ikubva kuupi but chinoitika maya mudhara nditoti mapromoters nevamwe vanhu vatoshanda naumisi anenge auda kukudhraivha unokwanisa kuda kunditarira kundigadzirira nyaya yekuti kushandisa ndaona kwese kuna 8 metro but munhu iwo hadziri kunge bosi chaita show ukutadza kuti kuwana mari yekuti amfana kuchibatawo nepano utenge wosimba uda kurarama kamfana unokatora madhiya mfana kuti nzuva but iwo uriwana mari yekutomera ma8 metro kuti apise zita rangu but chinhu chandoda ngotendo ndechekuti kunokumbinesi support yedu yakasimba ende nyange patangatisiimese matapindapinda vanhu vekuno kumdara singatoziva edu kune vamwewo but vekunoka kadinei vekunoka kumbari secret kuti nyangwe nyaya vaitoiramba vakatondirambira sataita
tisatanzwa aupo ipa ende chazone nyaya yacho ndani nyaya iri kunzi nini ndakaenda kumushonga kuna hora anoona makombi hora aito ndidhisa ii atitoonani saka kana zvauda kuti saikuita izvi atitisiye ona inyaya dzekunyepa dzekutaura kuti mushonga murezi wako unofanira kuziva iye promota akukudhisa angangobuda kapachena pana murezi wekuibva yaziva kufamba sei inyaya yekuti imechi yakatobuka saka yatohondo ndiyoyo ende kana yatohondo yacho havatozoiwini because kana vese ava vakutoita se vakutoiyoka haitopere ona zvotikana tumadhanzi twavo because mbare ndaitotanga waiziva tine maelders atotodispecta namakombi tokushota ambana ndaende kumberi zvinobva wada kuitata seslave ona zvekuti wakuti shandira mahara promota yatoriko zveshuwa ona ende tichitomutsoma atotanga ihombe ona saka ndina zvokumutaurira zvakawanda vatokomuti dari akadzokera mushure aiwa one love so mune zimbabwe makosvinzwira ndiyo nyaya yanga nemukomana Didza tajekese kudzoka kumira sebos social media vari kumwaya kuti mufana akabata asi kusara kwataenda ndasvika kuna momuzo wake momuzo chaota haasi kutiziva mukomana akujekesera zvakwamuri kuti munzwise kuti zvekufamba se chimboroera mupana wangu wazive kuti asizvembinjiri izvi ndezvechimbopambana chamvari anga aripo pandakatanga kunge Simon Peter hana kundiramba kana Preston achamaneja tawanda asi handina kutsika musu weng'anga asi ndichokwadi vazhinji vakandiramba aneosazvitabekaiudziwechamba vaida ndingodonati pasise damba havana basa hava maifamba kuvayesa yandakatambira usamire sana rowa tsvimbo nyangwenyika chingoseka hana chakavaka zvitaure ndakagara mukepeni funza mufana wangu tiri pamaisheroni zvikanzi kepeni takuita taksho